kuimba kumweya takanga tigere tichitangarira mabasa nezvirikuitwa nemudzimu nyora nemamiriro ekunze ivhesi radzika nemudzimu unoera takatarisana nemamiriro akaita kunze nezviri kudiwa nezvaakudiwa zvikurukwa zvinosvikidza basa nokusimbisana paminamato tigere saizvozvi tinonziziva mutemo wenyika iri kuti tigare mudzimba tisagona kuungana asi baba mumweya kudzimu unoera ndiwo wauya wakatigona kuva tinorangana tichiuya pazvivhitivhiti saizvozvi unoziva vamwe vachabvunza kuti zvaitirwei mwaka wokudzorodzana hana dzenudendamariro kuti tigone kwatinoziva kuti baba atinesu kumwaka uno saka kuzvivhitivhiti ndokwatingagona kuti tigona kutaurirana panana mazuva akanaka nokuyeuchidzana izvi hazvisi zvitsva izvi zvakauya kumwaka muzuva mweya ukauya wakazvitsanangura dziri tsananguro dzaakuzadziswa saka tinoda kuti tigona kuva tinopfekedzana nokuyeuchidzana nokusimbisana mapostori kuti mwaka wokunamata ndiwoyu mudzimu unoera hatisiye ndiye baba ari kumusoro kudenga saka tauya newe ichidzo chitende kusimbisana kumwaka kuzvivhitivhiti saizvozvi tinoti masikati akanaka mese makatarisana mwaka uno tinotenda tinyapa kuna baba tichivakudzanatorodzana basa nokupfekedzana kumazvi sekumira kwatikaita tichipanana kumazuva akanaka nezvakataura tichitsinda kufara kwemweya kuti gono kwatinosimbisana saizvozvo tinoziva mapostori makawanda mugere mudzimba muri kuziva zviri kuitika nezviri kuitika muno munyika nekunze zvapararira saizvozvo nauye hosha yauya iyi zvakaprofita tinozviziva zvakataurwa nemudzimu ndatinozviziva asi takanzi tichachengetwa yesu tisarase mberi kuno kufirwa nokuti mwaka uchapfuura asi yechenjedzo kuti kana zvauya zvakadai magume enyika kana kuti nyika yamira yakaita sei ndo zvinonzi munamatinamatisa gara patsananguro ngatigarei pamiko nemirayiro tisarasiswe nenyika nokuti muchinda wepasi rino akachenjera unouya zvakangwara ngwara saizvozvi ugotirasisa nzira saka pointi yatida kuti taure mapostori nevamwe vese vakateerera mwaka uno ndeyekuti tiri kuda kusimbisana mubasa rakanaka ndosaka mwaya taungana kudai ndoziva vamwe vachaita mibvunzo asi taita kuti tiite chivhitivhiti saizvozvi tichipfekedzana saizvozvo sandizvoere baba tinotenda nokutaura kwakanaka nekutaura kwemudzimu unoera uchitidzidzisa wakatiimbira zvakare uchitaura kuti pakuuma kwayo nyika inoba tinotenda nevangosusukidza panguva yatinodai kuomerwa hazvireve kuti nyangwe tiri vanamati izvi zvichaonekwa zvichiwanikwa nyangwe nevakateerera izvi kubvira pekutanga izvi zvakange zvichitaurwa kunzi tichasanganidzana nazvo uye ndokuratidza kuti tigere munyika yamwari mwari anombozviratidza nezvakasiyana siyana asi mwaka uno ndo mwaka tichibatana tiite chimwe chete timboteerera kutaura kwezwi rakatumirwa isu vanhu vatema kunyanya mufaro kwamuri hongu vanhu tiri kunyika dzakasiyana siyana vamwe vari kumuaustralia vamwe vari mabritania vamwe vari kunana maamerikano vamwe vari kunana canada saka tese tangofararira nenyika asi chiri kudiwa ndechekuti
chivimbiso chamwari ndechekuti tinorarama chivimbiso chava kupfeka nguo chena vachinamata ndechekuti tinorarama saka mwari iye achiri kutida nyange mukuomerwa kuita nyika dzino dzatiri kugara kunyanya kuno kumabritania hongu vazhinji vanogona kuva vanobatikana kuti nyange nekumazuva anotovharwa nemitemo yenyika inenge ichitaura kuti titovharai magroupings achabvumirwa vanhu vanoona vanenge vakunamatira mukati medzimba asi tsananguro dzemuya kuti pachasvika mwaka iwoyo kuti nyange mukubuda cheko kuti tiende kunotenga zvinhu kumagrosa kwatioti kumagrosa kumashops kunenge kusatenderwe nekuti mitemo yenyika inenge wayakusunga vanhu vanenge vakunzichigarai mukati medzimba sezvatakuitwa mwaka uno saka ndezvekuti nyange mukati medzimba imo ngatirambei tichinamata ngatirambei tichibatana tichionana kuti mwari sei muchibvunzana muchifonerana kuti zvatakagara sei asi mwari iye ane chivimbiso nekuti pane zvidiki zvidiki zvaakatiitira zvaakatipa kuti tigone kuvanzwa mukati mechirwere ichocho ndosaka muri kuona kuti vari kuno kunyanyisa vari mhiri negungwa ndo vatambudzwa zvakanyanya asi africa yakachengetwa saka naizvozvo vanhu vatema zvakare vakachengetwa hongu kunowanikwa vaviri vatatu vanoita se vanowanikwa chiparara asi mwari akaonekwa nechivimbiso chekuti wese ari kupfeka nguo chena achazowanikwa aine kupona wose ane ganda redu reutema iri achazowanikwa aine kupona mufaro kwamuri saka ndinopawo kuna baba vachadai kuzadzisawo pamashoko ari kudai kukurudzira kwatendi kuti vagare vari pamwe chete vachipfungama vachinama mufaro kwamuri muvaro kwamuri inguva inorema asi mweya mutsvene unoda kuti hana dzedu dzirambe dziri pamuteuro ungava mukati medzimba matinenge tigere tisadududza mukunamata tirambe tichengeta nokuti zvakanzi beborn friday every day is friday toramba takachengetwa chikafu chingazorema pamberi saguma takudya yedua takanzisadya tichinamata kumasuwe tirambe zvakare tigere mukati medziso yatakapuwa kuti nguo chena inorevei tirangane zvakare zvatakanamatira kuti mumwe nemumwe chavakanamatira chii tovavarira kunaka iyoyo muvaro kwamuri uyezve pano kuimba katakapuwa nemweya mutsvene panguva dzinenge dzakaoma seizvi nokuti ndo vakati muvaro kwamuri saka tiri kuti apostora mukati medzimba dzenyu kuti nemiwo mufireo kuti makapiwa nepowerment yekubasa rekumasowe mumwe nemumwe ane mharidzo anenge achida kuparidza kuparidza kwake makasunungwa kuti kana muchinge maparidza kuparidza kwenyu kana motitumira kana ingava vhidhiyo kana ingava audhiyo toona kuti kana iri vhidhiyo inoita here kuti tiise akadaro kana kutoichinja toita audhiyo tobroadcast toisa payoutube apostora kudini vopota vachionawo kuti hana dzedu dzirambe dziri paminamata saka mese makasununguka vane mharizvo dzavainazvo vane tsananguro vane zvavanenge vachidawo kuti tirambe tichirangaridzana sekumaungaira tinenge takatatiri mumasuwe munobata vana babava movapawo mavhidhiyo maaudhiyo amiinawo zvogadzwa mune zvakanaka toparidzana muvharo kwamuri nekuti vagere mudzimba imimi ndimi mune mbuva yakanaka iri kunzi ikandi nepasi pezuva nyika inje kunamata kwenyu uyezve vapostora vagere mudzimba tisazoita backrogin fero kufamba tidzokera kumashure kumazuva atinenge tisingauye kumunamatabackrogin fero ndo iri kurambwa namudzimu unoye ngatifambei tiende pamberi nokuti baba akatisimbisa hakuna chinotiwana yesu katikagona kugara tiri pamupendero wemukuwo yake inzwai kuimba kunoita mudzimu nyana baba chendipaindikupe mukana wai wakati chii tinunure baba kune zvangaiva zvinouya matere chichinamata tinunure baba kune zvangaiva zvinouya matere chichinamata tinunure baba kune zvangaiva zvinouya matere chichinamata hazvina 6 months zvotaurwa izvi hazvina 6 months baba zvakataurwa zvikanzi ngatigare tiri pamupadyo nemudzimu unoye taitavakarwa muteuro pabo kuti tinunurwe nemudzimu unoera zvakaipa zvese zvinotiwana tiri tichinamata saka baba anotinunura hakuna chinoitya patiri kana tiritiri tigere pamukomberi wake nokuti ndiye akatishedza takashedzwa nemudzimu unoera sakangano izvozvo ndiye akatiti tinamate tigowana naka izvi zvepano pasi apa ifezi inopfuura ndizvo ndiro baba chedu izvozvo chaizvo zvamuri kutaura ba
nekuti mudzimu unoera ndiwo wakabva wataura uchipa muenzaniso wakati vakomana kana ndakazvitarisa ini ndiridzi hukuzombe hombe rinoti hukwana saka ndinotushedza twese kana mvura ichinge yakunaya twohwanda pasi pemapapiro angu rufaro kwamuri zvikanzi ndinenge ndichitiye mufambe muri pasi pemapapiro angu sekuti ndini muchengeti wenyu akabva atimbira akati baba munyaradzi chitinyaradza rufaro kwamuri zvaireva kuti mukati mehondo yatichasangana nayo iyi yange yeprofit kwakumakore tinokunda kana tichinge tagara pedyo nemudzimu unoera rufaro kwamuri saka mashoko esimbiso chete kune hama dzedu dziri kunamata dziri kumakovero nevari kumukaha kavari kunamata vari kudhaiwa musatye henyu zvanga zvirimo mukati metsananguro asi baba ndiye akati mukagara pedyo neni tinokunda rufaro kwamuri akatotaura akati nechikamfu ndaona chanetsa nepekugara ndazoona panetsa iyi asi mapostori chigona ekuitira narudo sekuti mwacha shaya pekugara iwe mutambiro une maoko akazaruka umupe pekugara umupe chekudya pamwe yachave nechekudya asi asina pekugara saka chainzi rudo ndochainzi chidyarwo mukati matiri kuitira kana tichinge tasangana nenguva yakambunyikidzana kudai tigogona kugara tiri pamunamato tiranganyire kuti izwi mudzimu unoera akauya kuzotichengeta panyika haazotisiye tichichema rufaro kwamuri mudzimu unoera akabva atiimbira ndichipedzisa hangu kutaura rufaro kwamuri akaimba achiti Makirishe ni Hariruya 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 Makirishe ni Hariruya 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 Imi Makristu Sacheme Makristu Musacheme Makristu Musacheme Imi Makristu Musacheme Makristu Musacheme Makristu Musacheme Abrahima na Isaka Isaka na Isaka Isaka na Yakobo Bachaita kuda kwangu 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 Iri gungwa risingapwe Gungwa risingapwe Gungwa risingapwe Yes, it's one in Regina.